Nelson Chamisa panguva ino anozikanwa kunzi akapa a hint yekuti he's going to launch his new party probably muna April. Panguva ino tikuona kuti Nelson Chamisa akanga ane agenda yake inosiyana neyana biti. Kuchionekwa kuti Nelson Chamisa akanga asingadi zvekudefenda the constitution. Pari panguva ino azoshamisa vanhu. Akuya panguva ino achiti let's come together. Let us fight over the constitution. Panguva ino kuti kuonekwa kunzi Nelson Chamisa akamboda kumbozvidistansa from nhau dzema-amendments e-constitution, but panguva ino adzoka again to the main game. Don't subscribe or like on the bell icon. Tivina pana now. Nelson Chamisa anopa this post yanomudanyira achiti coming together. We are at a defining moment. Amending the constitution and worse, amending the will of the people is unacceptable. This is no time for luxury time bickering. It is a time for crisis time collaboration. We need a constitutional and political settlement that delivers real reforms and lasting prosperity for everyone. Only as one can we win the future. Zimbabwe is us. We, the citizens. Hashtag is one. Hashtag national consensus. Hashtag citizens together. Ndo mashikanda itogona Nelson Chamisa panguva ino achibuda panguva ino pachena achiti now let us all rise together and defend our own constitution and defend our rights. Taona Nelson Chamisa aifamba ni agenda 2028 achiti aiwa we want to contest our elections. Noda kuti my elections atakarana 2018 2023 takapiridzirwa. Now we want to focus nema elections at 2028, but panguva ino tiona kuti achirasisiwa bhora zvaro musango. Panguva ino Nelson Chamisa ochinja magoalpost. Now akudefenda the constitution. I'm not kudii pamusoro this move aiwa yatogwana Nelson Chamisa. What is the mafunguro enyu? Inangome section menu, subscribe or like, achito on the bell icon.